Kazuai, moroi, mwakadini, mwose kwamuri. Munodekara here. Vana mutape. Munotamba here. Munotamba here liyajabula linjani muli yeZimbabwe siyalibingelela njalo namhlanje kolunye uhlelo. Nasi chirongwa chatinacho ka ndeche cherudo illegal love. Kuti wo munhu ungadana nemwana wako here shuwa. Mwana wahanzvadzi muzukuru mwana wako ka. Yatori mwana wako. Ndo nhau yatinayo iyoyi. Uyezve mwana wacho yeye manje uyo ari kuti ini ndakazviita kane kuda kwekuti murume wangu haasi kundigutsa. Haasi kundigutsa. Zimbi ndaba balalele emakhaya. Umjolo ususidalele okunye anxa uba bezathandana lo mntwana. Umntwana eqede ezijustify ethi yena kungenxa yokuthi umkami kansisuthisi embedeni. Nyaya dzebota dzinonetsa. Naizvozvo ndocho chirongwa chatinacho muzuva ranhasi. Mumbonzwa kuti zviri kufamba sei munyika yedu iyi. Indaba zangikhona ziqhubeka zigobhoza ziyachuchuma. Zimbi ndaba. Sibili. Kunzima. Kunzima. Asekwazi sethu kukhuluzela kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Anzi ndinochichemo ndichiuya mari yachezera. Andita chezera chemwera. Kutosvika izvozvo. Ndinona kunzira. Ikambotuka tichienda kutsvaga chandakwanisa kuwana chitupa chete. Ndiye zvakare miri yangu yaisukira. Saka munokwanisa here kuzopa chatadza vari padhusa. Please. Mari munotereresa mukomana. Ndikula apa mutereresa mukomana wezvaachataura apo bhozi mimi chapa mubvunzo apa. Andidika. Right. Komana ndiana mukadzi. Mimi teresa iyo ndarapana testeta mkomana kana mimi. Taura. Andwara chobali pamberi pamambo. Ndoda chobali pamberi pamambo. Ombera. Mimi chiteresa iyo ndaraumvwa. Chitaura. Ndona ndiri kagara pabonde pano ndakarwadzikana zvikuru ndavata achikomba nambuya chikomba yacho ndiwo asekuru andagara navo panopa madzimai angu ndiwo saka iwo ambuya ndiwo wanoise kuti chikomba ichi wakachibata sei warimwa zvavo imo muno. Alright. Ambuya utawa mabox. Makasonongoka. Micho vai kuchana. Micho vai kuchana. Vai inokwa. Kwaku kumanda kwemsemanje. Amsati napira. Kudacho kwadi kana. Ambuya. Taina simuzera kubangulo uji. Ndazungumza ngokulongo ukuthi Ndotola chokwadi pamberi pamambo. nditore chokwadi pamberi pamambo. Ombera mutala nyaya yenyu. Dai yarune zvinonyara. Ndikakasununguka. Amsoroi. Ndindoona ndakagara pabonde pano kudai. Chakaitika ndechokuti muzukuru umsemandi tabva kubona kuti atina yekubona kwekwe. Achinwa hawa wake ndobva tazopuwa mukudzura. Asi pakazoya muzukuru murume wacho. Akati ambuya ndima bva kubona nemuzukuru taisa zvari kuita nedoro arikutonesana nevamwe varume kupi uko ndikati andichaenda kundomutarisa kuti zvakamira sei ndikazomona achikakatana nomwe murume abva mubvarura chi 1000 ndikati iwoona murume hasi wako uri kukakatana naye pachi ari kukubata sei imi varume mese chiendai tobva taenda kubhohoro chi nomuzukuru tabva tadzoka kusvika pamba pangu taakutaura muzukuru kuti ndozvaita mukadzi wakazosvika pakudaisa unochi nenhingikini nomurume uyewe rega kumupa hawa chichindobva aenda kumba kwake. Panguva manje avabva vadzokera kudoro kubona kwekwe. Ini ndikati varume vangu vari kubona. Handinongodaziva kuti vaenda kupi kundotandara kumuzukuru. Vasvika kumuzukuru vanzi vaimwa dore kokina hatina zvandikuziva ndapinda mumba ndarara. Saka panguva yaka kuti ndizoziva kuti vanga vari uko muzukuru akauya kuseni. Amai wake naatete wake vanohanzvadzi ya baba wake
ndobva waya zvikanzi ko muzukuru iwe takambokuudza kuti imbotresa mukadzi wako zvaari kuita mabonano waamwe iwe wakasarirei anga achitova ditituko saka muzukuru paakauya zvikanzi ambuya mamuriko here kudare nekuboni takati handina kuenda kochii zvikanzi ranzi namai naatete mukadzi wanga anga achitova dititi asi aita pfungwa achitova dititi nevanhu vechirumoko inini atikati iwe vanhu vakafamba sei zvikanzi sekuru wanga waruko achinwa doro pangoya vakati ndaakubuda ndaakenda kupi kukumba ndongoya kobuda mudzimai wanga achindikaenda kupi kubona saka vanhu ava ndikati iwe vanhu ava vanokufamba pamwe chete zvikanzi handizivi ndikati iwe tresa kuna kuti zvakamira sei saka ini ndakasarawo netokorobha ndongoya yakasvika muzukuru achienda kucomtek ini ndabudawo ndobva ndakendokorisaidzira mombe ndobva ndakasvika ndikuona mafambiro acho ndobva ndatresa maitera tsoka manje ehe ndobva ndaenda kunoda mudeedza muzukuru iye muzukuru yakunondibadze kutresa bhutsu yandaona panapa kanzwa kuti sekuru wanga uri kumadora asi kumba wanaita se kusvika asi wazodzoka zvavo pakati pousiku waita se wachizodzoka futi kubona kuye kuma66 abva auya achitresa ndikati urikuona ibhutsu yani yase ko iyi pushi yani handi yangu muri kuonapo zvikatosvika kupi patakasvika ndikati iwe hauna mhosva chindiudza kuti makafamba sei kuti muzosvika kubona kubva pano kusvika uko akamboda kusika ndikati iwe hauna mhosva ndiudze chete kuti chokwadi chacho chakamira sei akambotsika ndikati aiwa handikurowe handikuite sei muzukuru ndoda chokwadi zvikanzi akaoneka ndiita sekuru handinokanzwisa muchini sekuru akasvika pakundibata ndikati aiwa ndizochite zvangandichite sei zvangandichida ndobva tadzoka ndobva ndasidiwa kune imwe nzvimbo futi here zvikanzi pamberi apo iripo ndobva taenda vatadzoka ndobva ndikandienda kunotora tete nzvimbo mbiri iye sokundiratidza kwaakaita akati hanzi pano nzvimbo mbiri ndobva ndazoenda kunotora tete waye manje taurirani saka ana tete nokuvhunduka nokuona kuti muroora uyuka agara achingonzwa dititi panonwiwa doro panoitwa mizva pese anenge achingoyotamba zvake zvaanenge achisiya murume kumba aita se akarara achienda kunotamba muzvitambo achimwa doro achidzoka ndobva wati ai bheta tiendese munhu kumba kwake pese pataizosarawo tichinetsana narume wangu chichi avo anga watosomudza muroora aita sei atenda kare kumba ndokufamba kwakaita nyaya yacho kuzosvika asi uyu muroora uyu ndomaitira ake mudoro mese anogara achinohwa murume wacho takandomudza kuti iwe kanzera poto uchiteera mukadzi wako ndozvaari kuita asi anga asingateeri nhasi ndatazoona ndo zviripo manje abva unoti ndabatirwa mudzimai wangu ndabatirwa chikomba changu ndobva asumudza matomasi pese apa anga akadzikama asingateeri mukadzi mukadzi anomwana haana musikana tingati musikana nokuti haasati anomwana munhu waviwa asi anomwawa anonowawa anotomutengera achitomupa chokuenda kutengesa chitinga chino murume mukadzi ndianomwa mukadzi anomwa murume haana tibewenzewe kristu akataura kahwani munyara nai mama zvataura ndizvo here ino zvataura ndizvo here awa watakuti hanzi inini tikaona panzvimbo yacho tikaenda pamberi tikaona imwe nzvimbo tatu yani nzvimbo ndiyedu isusu nasekuru wapa sekuru wacho nzvimbo yokuenzerana asekuru baba wamurume wako kana kuti hamzadzi yamwene hamzadzi yamwene ndio wanga wakulala naye asi wakambogara ukonoka ungambobereka mwana here kana kuti atisati uchiri mudiki kukuzenzerwa ndovawo uchisiya tango munhu anongorara gumbeze rake umwe akataisa kwataisa mukadzi akataisa pake nomurume yashungu yokuda murume vakasekuru uyai mwake ayapusa
Kachipiwa jeri. Aseku iyo sabhuku. Tipenze varume. Mazvito here zvataura muroora ne? Muroora wenyu mazvito zvataura. Zvari kutaura muzvikuru. Ndikuzvini. Inini ndiri kuti ini handina kuita pfungwa kubona. Aiwa izwai nditaura. Aiwa ndikutaura kuti inini ndakaenda uko. Letoti apa, ngatiti apa. Ipopa anogona kunge ari chokwadi. Asika. Anogona kunge ari chokwadi. Munhu wokuti unotakudziwa kana kutofambapo deo rumudiki ndimi munoenda kuchisoja wachinzwa mambo ari kuda kunzwa chete kuti chokwadi mambo zvakaitika check full stop ndinoti zvakaitika asi hazisi ndega because mambo warida kutaura varometo rake kuri kupisa Iwewe hausile wewe. Pane vamwe vari kurarawo naye waukaonawo ukati aboka wori ngatipindewo. kwete zvakaita musiwo yakaita pfungwa nowamwana inini ndandatobvawo kudhara Vandai, uyu kadzi akaratidza nzvimbo yaukarara naye iwewe. Dzakarara nevamwe hadzina kutaura. Dzamakarara nemi muri vaviri dzakadini? Dzakataura. Saka vamwe uri kuziva iwewe wakarara naye uyu ndiani? wamwewo handina kukwanisa kuwaziva asi ana atete wake uyu namai wake ndo wakamuka pomudza kuti mukadzi wakanga achitwa dititi uko. Ini ndikarara kumbeni kuti aita pfungwa. Anga achiitwa dititi asi hapana akaziva wanga wachiita dititi. Aita dititi ndiwe unonzvimbo yataurwa nomukadzi yavatiwe hayo ndikaitawo asi vamwe wanga ndanga ndatobva vachizoya vamwe vachiita dititi iwe ndiwe nyakutanga handipika. Saka iwewe ndiwe wazivikana apa vakaita dititi havasi kuzivikana pako kuti ndevaa and also uyu mukadzi wemuzukuru rai apa ndo pachida kubvunza kureva achida kubvunzaiwa kuti mukaona uyu ndiani wenyu mwana wani wanzvadzi yenyimi mwana wako. Saka imimi munokodzero here kuzogara nouyu mwana wahanzvadzi yenyu mwana wahanzvadzi yenyu kana akatoita odza aiwa hapana kurumidza kuirova tiri kuda kuziva kuti mwana wahanzvadzi yako akaroora mukadzi wake unomuti chii? pindulaika baba ndati hanzvadzi yako iwewe yazvara mwanakomana uyu aroora mukadzi wacho iwewe ukamuona unomuti kudii? Siku hiyo achinditi sekuru. Ndiwe taura kuti kodaiwanga uri mukadzi aikuti ndivanga uri mukadzi aikuti chi? Andidamai. Saka mani paita musiyano kandaita murume nomukadzi. Siyana iwe wazoita murume asi amai vako zvakazvara iwe wazoita murume saka humwe rudzi ndozvautaura. Saka uyu akaona mwana wangu anoti vane basi kuroreka. Saka inini mwana wangu neni takasiyana. Uyu akakuona iwe vane sekuru. Ko mwana wako akamuona nokuti sekuru. ndozvasiyana
Siyana bapi. Chico. Anokadzi mukaita noise ka? Ini muchiti mukadzi. Wakanetsana mwagadzisa sei? Ini muchiti mukadzi. Vanogadzirisa. Sei. Totora tovadzoreredza. Uchienzera naye. Kwete. Watu wanunguwa nefu wachigara wese. Wanunguwa imwe wakambosiyana. Nayi. Wasiyana nenhau iyoyo kutaura. Asi wanouya nematambudziko yawo. Tichivaenzanisa. Ende muhovha tisi tinowanza kumukanzira uyu pamusha wake. Uchikanzira uchibva waita. Tikangoti pamwe zuva iroro chete chete pamwe ndo zuva iroro chete chete zuva iroro sango iwewe nehanzvadzi yako muri vamwe chete ropa ribodzi. Vana vari kuberekwa vana vako. Saka iwe kuzotora mukadzi womwana wako uchimuita wako iwewe unenge wagona papi? Unenge wagona here? Mwana wako ari kubva mumba nomukadzi uyo uri kupinda mumba mumwe nomukadzi iye. Zvinoite? Kana tikatarisa age. Kana tikatarisa age mukuru. Age nomwana uti. Age nababa. Tasemuone kuti uyu mwana mudiki awa sekura. Sho onera mwana. Zvinoite. Aiye mwana wacho unofunga kududzi paka kunorwariwa. Hakuna vanhu kwavo. Nekuti ukatora sekuru ava hanzvadzi yagogo wako wotora umuita murume. Murume wako wotora umuita murume. Zvinoreva kuti kudii? Ko waunozoti sekuru ndarohwa ndiani? Sekuru muno mashata tadi zvakati ndiani? Mukasvika kuma kuti uri murume wangu dzakiti idzodzo. Zvinonaka here? Unorwara kai? Aurwari. Saka chikakupa kuti urare nasekuru wako chii? Hanzi chichikaitika kuti zvanga zvakubata maningi kuti washaa zvekuita. Kana magaritsa motaura kuti ndagaritsawo mambo ndana mazuva akati isingazivi murume. Nowanika ndana mazuva akati isingazivi murume. Isisu hatisi kuda kupedza kutaura. Hatisi kuda kupedza nguva yekutaura. Mukadzi uyu ataura kuti uyu ndiye wandikurara naye. Imati ndikarara naye kabodzi. Kurara naye chetika. Saka iwewe wakatopaza musha womwana wako uyu. Mwana wako uyu ndevanga uri mukadzi achitoti amai nini kana kuti amai guru. Saka iwewe wobva wapinda mumba mamwana wako wobva wakutorara naye. Mwana wako ari kuonera iye, uri kuonera iye, kuonerwa nomwana wako. Zvinonaka here iyo? Toda kuti ubvise mombe 4 dzokubhadhara chimina ichocho chokukanganisa mwana wako nomusha wake. Dai akari mukadzi wopasaidi zviri nani. Kwete mwana wako unomuda sei mwana wako? Anochemera kupi mwana wako? Kana akarohwa anotiza chiuya kupi? Ota akarohwa anotiza kuti ndauya shama tiende kusango. Zvinoita here izvo? Saka ndakuti mombe 4 iwewe bvisa pano chimina chokuenzera nomwana, mukadzi womwana ndounorara naye iwewe. Zvinofamba sei izvo? Nyambo ini ngati mubvunzo wangu mbiri. Ayo pane zvatabvunza kuti bvunza. Ambo yani ndaida kubvunza kuti apa pamukaenderana apa mashaisa zvidziviriro ra. Amuna. Alright.
Totisisu uyu andarora akatarisa uyu akatarisa kubva wakaroorwa hapana kutarisana ndozvawataura iwe ndozvawareva kubva uroriwe haana kukubata aiwa mataura chokwadi ka hapana kulala chete. une makore mangani naye 4 years. 4 years achingotarisa kucheka uyu wakaregere kutaura kuna sabhuku kana kuna Haasi unaimwe nyaya iyi teerera wakadii kutaura kuna asekuru iwo handiwo asekuru waitaurira nemi muzukuru wenyu uyu anorara akandipira gotsi iriri panapa ndashandika wingei ndoita seiko aiwa kugadzirisa kavo kana kuti kuna sabhuku asabhuku ndonyaya irumba mangu ndashaya kuti ndoita sei wogadzirisa kana atadza wouya kuno mambo vanava vashupa vari kupirana makotsi hapana ari kubata umwe zvoitwa sei tozvigadzirisa kavo kana kuti mwana uyo achida kurapwa toti aiwa ng'anga inorapa murume unonzwa sei inonzwa zvakadai dai enda pana nhengi akurape iwine day service kuuya gedegede zvanapa saka iwe pauti kurara kumangwara bva wabuda waenda kurariwa kusango warara kora wobva watora amai vake omati uyai pakare ona zvanyangara izvozvo zvinoitwa sei ukanyangadza tinoziva kuti zvinorwadza kana yasvika nguva yekudawo murume unoshaya kuti unobata papi wobva watoti ndiwo zvanaka asi zvikatoshata mvura ndosaka isinganai zvinorambiwa nonyika kuti murume aonerane nomwana wake azvibvumirani chinonzi chimina kureva kuti iwe handifaniri kukuonera kana kuti undionere uri mwana wangu hazviti unoonerwa novamwe zvino kana madai ndosaka mvura iri kuramba kunaya kwedu kuno ndimi nai saka ndati unobvisa mombe fo uzvipfidze munhu mukuru futi unorara nomwana indawa iyo hatizvide izvozvo hatimboda munhu anodei vanga kuti muzukuru hasa mwana wako aiwa hazviite isisu tazviramba unobhadhara mombe 4 handidzokipo iwe muridzokazi ufungei ndona kuti wakubuda dikita kawaita sei ndatini aino ndo miri wangu vanongogara ngo chitika ndapinda muimba yemarata anhu ngodikitira saka uri kufunga ino mukadzi wako agura nasekuru wako hungu uri kufungei naye pamusoro dodori kana to dzokumba nono kuti ngarunge ipi aiwa wakutora kuti uda kubhadhawa here sasekuru wako kana kuti kwete warekera nimbasekuru ora iye nino kutowa ziyo kutowa kandi nyangadzirawo nikudomo wanobhadharo ngombe wanu nakupe ngombe ibodzi kutowa ziyoti sho apa muzokunaira se tosa kandika tofuta wasete se akazvipamidzi wokuti iwewe wakamboedza kurapwa here zvakaura mukadzi wako ndizvo here kuti iwe unopira gotsi uyapira gotsi aiwa alikunyeba uri kuita zvinoitiwa inzwauzi isisu toda kukubatsira kune vamwe varume
vari munomu wakadaro tikavapa kuti endai pana nhengi munogadzirwa one day service unobva ikoko watova jinja utasvika kuti wanonoka shamwari kaambira itibika kuti tanga wambira kubika po tanga waenditonhoro zvasununguka mukadzi ndiye anoshupa kurapa ukaza kuti mukadzi wako haabereki anonzoni anoshupa kuromurapa kuti dzisununguke chibereko chizomira zvakanaka iwewe murume haushupi unless kana iwewe uchiri rukuvhute rwako ukanorova panyaso yaamai apa ndo ungomwa unoshupa ihwoku murume kurara ukaita zamu iroriyo ndokurarako zvinenge zvakaitawo zvakuda amai vako iwe wauye kokurova nhengo yako iyo inozamurawo zvatomuka ipapo otoboora imba sokuiboora buri so omuisa ndopapa iwo otsvaira nonyaso yawo ndo mushonga wacho zvatopera kana ukadya ukadini hazviiti iwoyo ndo mushonga wacho anokupa chokwadi changu kuti uya kutongo taura izvozvo kuti nyanga dzamuno kuda kuwana kuti iye aitenge munhu musvinu che asi wewe uri mushemuini nditori go apa zvakudzira zvitiudzwa advaisi kuti unogona kurapiwa zvichitoita mushe uchitogona kugarisana nemukadzi wako but ukasaita izvozvo mukadzi wako anoramba achibuda chete bhozi ishunguwo anenge anoshunga isi mhosva apa hatingamupi kumupa mukadzi mhosva bhozi anenge aona kuti hapana munhu angaite gore kana kuti mwedzi asingazivi murume hazviiti ndosaka ukaona sekuru wako wakazopindira inhau iyoyo kuti mukadzi haasi kuwana bondo wataura chokwadi anzi wakatindira kuzvarisa saka pamwe izvo zvatova mimba izvo unozviona iona makore mangani makore yako mangani ekubereka hauzive hauda kuenda kuchikoro amai vachori 2002 asi kuona chamabvera wangochiziva nini zvekutaura mushwa mukadzi ungatogona kuzvibhiriva woziti yanga achinzi mukadzi ushwa mumba muri oni hawaigona kurara nawo shindwa mai iwewe haukafanire kuti sekuru wako wakubhadhare ng'ombe 1 iwe wachionera mukadzi wako iwe vari amai vako avo hazvisi izvo tikuda kuti vakubhadhare ng'ombe 3 iwe vachihwarika indaisa 2 wazvisiye zvokuda mukadzi womwana damage kuno ndenge iyo yatataura kuno kodi kuno hakusi kulipa kuchenura nyika chimina kuchenura nyika kuti hazvinzako kuti ndinevana nemwana asi wewe wakubhadha wayati kutaura ndo dzinobhadha kuti unobhadhara ngombe dzakati iwe wada 1 inda kuti piwa 2 dziite 3 kana usingadzide uya nadzo ndati kana usingadzide uya nadzo kuno asi piwa mombe 3 akubhadhara kuti vanofurugura Zambia iri uchibvisa diresi amai vako iwe wati unozvigona wouya wobvisawo Zambia wobvisa diresi
wabva baba mai vako hazvite musha kana iwe mukadzi wokusunhurirawo amai vako wasunhurira uchiti waitwa sei kana nyere yakubata bata isiswa to vona wana shamwari uya pano ini ndakwara ini zvinoitika izvo tino mumwe munhu akapfika jeri kuharare akaregerera medhemu akazoitiwa nembwa akwara medhemu garden boy uya garden boy saka medhemu akazobata imbwa achitamba nayo kusvika imbwa yanzwa zvanaka mbombo chifundo ndi ayo yatoti uzoti futseke haichabi uzokusvikira murume asvika kuchikuchi iwe kuite futseke imbwa kuite zini topinimidza muswe chikazoita murungu manje kutora futi imbwa yobva yafuta ndozopera kuenda uchitaura manje kuti ndanga ndakwana ndadaidza gadheni boy kuti yaundiite zvino gadheni boy yaramba gadheni boy uchiudza kuiwewe ndatya kuti ndingaiti sei munhu ndingambogwamana naye here saka inini ndinosumba kai dei ndaenzera nayeyo ndaipfira mujeri kazai wanga usingapfire mujeri wanga uchitomuyamura zvanga aita izvozvo anga akwana ndazvitya ini oright 6 months pajeri wazomuita kuti aenzerwe nemhuka iwe watya saka uyu manje kuti azoenzerwa naamai vako ava ashanomutonhodza saka utoitira ng'ombe ibudzi kana kuti anda kupinzira yasekuru kuti ndizvarirei manje wati ng'ombe ibodzi iwe saka mukadzi wamude iwewe kuwapa kuti ndipe ng'ombe ibodzi saka ndati unopiwa 3 kana usingadzide 2 uya nadzo kuno zvataura mambo iwe pamukadzi wako zvavanzoti ukiti kudii pamukadzi wako wefanofana kujeka kuitira dare rizive kuti zvikamira sei ukuti kudii pamukadzi wako uyu zvavanzoti akagara nasi kwa uchikugara pamwe chete here panomubvunzo wacho ndogara naye saka hamuchanetsani akorazvakanaka semagariro amaita handitika iwewo uchirega kupira kugosi nochirega kupira namakosi handiti baba wacho akuisa gomo isitikuti iwe shamwari ukaenda kumba chirega kupirana namakosi zvanga uchiitana nomukadzi wako ndo zvazvikonzeresa kuti mukadzi wako abude maakaenda kugarisana zvakanaka mumba mufai kana musingafai unoshandirwawo chiwanhu chiripo unorapiwa zvichiita mushe zvataura mambo zviye handiti kuti asekuru vazorega kupindira apa nokuti ukaregera asekuru vakatoraidza ka taura chokwadi iwewe mukadzi iwewe haufanirwa kuenda kubhawa idzi as from now hatisi kuda kuti uende kubhawa gara pamusha uchiita basa repamusha pako kana wada murume mudaidze mumba ufunhule mubate uenzere naye hapana nokuitira mhere apo kuti wanyangadza ai pano kuti unoonerwa pasango unotushiri kuti uri kutsvaga murume no uende kubhawa udhakwe uchitatarika nohwahwa no murume wako ndiye ende uyo hamwe iwe unomwa sei wakafundira kupiwa hwacho siya hatisi kuda izvozvo kubva nhasi siya izvozvo wazvinzwa ndogara sei ndichinzi hure undohwa uri kuita kahure pandini aiwa erera hure wawaita hundohure iwe hundohure uhure chiko uhure kuende vanomurumasiri wako saka yawafunga sei
kukudzwa kwakuitwa huri ndopagara sei pamba pacho chiwe ini ndachida kuzvokusiya Uchada hachadi murume bvisa gukuro ine mari yacho uyu danga atinzi hasunhuri haasi mwana mudinga akabatwa kusvika wapedzi murume anga asina here kudaidzira kuti ndabatwa kuna achibatsirwa aizvidawo aiwa uyu haachada murume ndati iwewe bvisa gukuro kuti murume achakuda iwe akienda kuti vanogona ive kuno handina gukuro kuda kumuramba iwewe nomuromo utandi mutotsvaga gukuro nokusini masiyana baba wache vai vanga vakamisa ruoko matichi taurai sumukai yaperi kuti mwana paakabvira kusvika parizvinezva tauritsai zvokuti mambo wanzwe mirai bako uyu munhu arikutora mazwi period yagara mwana nguva refu angara 5 years asi achigara achingorara asikasina munhu asina uchirapa pfunga ndiriitangamire ndinopfungwa kuti zvati nguva refu mwana wako asingaenzeko iwewe zviona pamandoma ndapotsa kutaura inguva refu yokuita sei aiwa ndapotsa kutaura padavhiringidza chete ndopadavhiringidza ndokumbira mwana ane nguva refu yokuita sei asina mbereko saka zvaagara nguva refu asina mbereko ari kumurume iwe wafunga kuti chii akupikisa nani pamsaka wei oyo kana asingabereka afika jeni ndiani chizvo zvekutaurwa amubereka mwana here saka ari kupika jeni ndeupa uyu hana mwana uyu hana mwana ari kupika jeni ndeupa saka wazoti ari kupika jeni sei ngatinyararei kanai dererai munhu toda kugadzira nyaya iyi uyu mwana wako ataura kuti kubva ndichitoka tinorara takapira namakosi anosikana haana kundobata pira makosi chete saka haana anything chaanokupa iwe acharoora mwana wako anomugumbatira ndiye achazokupa zvaunoda iwewe nokuti mwana yaroora kusikana ende aita chii akudya zvakanaka pari zvino uyo haana zvaaneka ipaaa zviro makasi uko zvatatopiwa zvatakatobvisa mombe dzitatu ndisati tasvika ikoko tiri kutaura apa munhu wakatoda kuchaja iwewe kuti akupe zvomasungiro chichi teerera kuno varive ndowatanga kuti ndowakajarungu mwana wako wakalala nomwana wako ndowanokupa masungiro mabhuti shoka unopiwa ndowakapombula mwana wako uyu haana chaakaita mazvinzo
kana vati wewe anozondororayo ndiye anondipa, it's up to you. Uyu ari free. Asati akakupa ng'ombe 3. Bring them. Hapana zvadzikaita. Ng'ombe idzodzo mudzorere. Mukandotaura kuti nguva ng'ombe dzandabvisa maputi amotaura ndatabvisa kare zviristoachenda zvinodzoka kakomba maputi acho ka zvinobviswa kana iwe uchisenza nomwana wacho kana pasina uneyabvisiri ndatabvisa kare aiwa zvinodzoka ka aikudi mambaa Dati uyu mukadzi ataura wega kuti hapana zvandiri kuitwa mumba tinopirana makosi. Handiti. Saka iwewe wakanga wadya pfuma uchiti mwana agere zvakanaka. Nhasi wasimuka iwe uchiti mwana wangu agaritsa asina murume asingaisiwe nomurume. Saka ngabve. Ngabve mwana wako zvabva mwana wako wanzwa zvaataura here kuti iye haana zvaari kuitwa mumba ndosaka ari kubuda panze. Saka murume watanzwa muno kuti ari kumupedza nyota ndamai vake va. Ivo ndo ototi ndipe masungiro yangu ndipe chii ndo watanzwa. Basi. Asi kana utida kuti mwana wako arohwe ngarege kudini kumwa hwawa agara ari musikana pamumba pako arohliwe. Uyu hapana chati zvakakupa zvomudzorera. Hapana chaanodini chaunomujira. Hapana. Witness mukadzi wake. Ende tese tazvinzwa muno. Awa amai ava wanyase kutaura chokwadi nokuti wakambozika wadzorwa waendeswa kumba kwavo nenhau yemusikana waamai ava. Iye munoora wako tine kana kuti kwete wakadzi wabatwa nani zvino uyu mukadzi nasi ataura hani muno kana akataura ini ndinozwa kamwe chete kako kamwe chete kaumaita ikako ndiwe ukagutsa chii mwana uyu. Saka iwewe ndiwe munhu paye uyu ndipavaravara anopira bhusi haana zvaanomita. Saka iwewe kuti utaura kamwe chete kurerutsa kuti ukati aiwa nde wangu ndiri kudya ipapo pamweni zvatova nomimba hazvizivikani. Saka iwewe ndiwe wabatwa kana anga achipinda kuno vamwe isisati zvizivi. Asi mukadzi ataura iwe kuti uyu ndiye wandinoziva uyu. Saka avo kana vachida ng'ombe dzavo dzemasungiro chichi wanangana newe ndiwe wabatwa muno. Imimi zvamukutaura kuti wamwe avo mambowanzwa achiti pano vamwe here vandikambopinda navo mambowanzwa achitaura hapana wati mimi ende mimi ndimukabatiwa vamwe wacho wese havana kubatiwa mimi ndimukaita se ndikuparamba mutange kakuti apa uyu ndinomuona akaenzera nayo ndiani taure muno zvaita uyu kuti aiwa uyu mukadzi ananga iwewe iwe chinanga wakuti apa iwe ukararawo nouyu munhu anga achitonzi teki nomadzimai anga hapana pawaisiyana nani nomadzimai anga no kunhasi kwakunzi ini ndikatanga naye kwati handizive ukatsauka sei uchizoenda handizizive ngataure chokwadi handizive chokwadi ndechokuti ukakombora shamani asi kuti kana kakaitiwa 100 kana kaboni kukombora kupombo shamani iwewe tati mombe dzako nhatu nyaya yapera achakupa uyu mukadzi ati kwai handichakuri nokuti haundigure zvaunoita ndopatati tsvaga gupuro ukupurwe kuti handichakuda paona chaunoita zvipere iwewe uya nemugupuro iwe una mari ipo kunayo sondo inoya uya nemari ubvise mari muno kuti ndakupura murume uyu mwana wako takura haana zvaari kuitiwa kana achienda kurara naasekuru wake
nasi wanoita pungwe vanzwa inini ndarohwa nomutongo wangu kunomuona ukachida kumuona anotidonhera munhu ranyanya ngaadiro Mandlovu Shumba. mazoona sei? Zvakaoma. Shumba ka mufanirwa kutosimba. Nei. Kana musina kusimba ka ndogona ngotiza shumba. Ndogona ngorwa pasi. Ndogona ngotiza. Asi zvokundinetsa panhauika ndezvekuti one murume akatadzirwa uyo akatorerwa mukadzi achiri kuda mudzimai wake. Ndochekutanga. Chechipiri mukadzi akakanganisa haachadi murume. Zvinhu izvi zvinotoshamisa. Pane nyaya yatakambokavha yedare rekukwikwi yekukadoma yemurume akanomitisirwa mukadzi mukadzi achitaenda kubulawayo kunoshanda. Mukadzi adzoka murume akati mukadzi wangu ndikumuda zvakadaro mwana iyeye ndotochengeta futi zvakadaro. Chii chikuitika? Obaba kuhamba njani? Kati chii tava vashoma here? Chii chikuitika? Ndicho chirongwa chatakati nacho muzuva ranhasi mhuri yeZimbabwe. Njengasukuzonke siyalikhuthaza ke ukubana lisubscribe to YouTube channel yetu Drewmas Media. Siyalikhuthaza njalo ukubana lihambe liyofollowa and also like ama videos ethu ku TikTok. Sesikhona ku TikTok. Siyacela usekelo lwenu.